Madhiri Agidza. Hai, moshi Madhiri. Ote, moshi. Tribo. Nai ndo pano gara sekure vetambunzwa makusenjinzi pano. Oh, vanoita zvekurapa. Vanogara panapa. Ndotopinda zvakona. Saka chachikunduroka kuti tingokupinda. No, haisi pressure. Vanorapa zingezi. Mimi munogona kutongopinda ndese ndomira zvangu. Thanks. Ndogara kuti munogara kuti. Nopinda vanobatsira. Makachombobatsirwa? Ndotodzoka. Vakanditi ndidzoke. Vanorapa. Skatotopinda hedu? Pindei. Thanks. Ndopanogara sekuru. Vanogona zvekubatsira bhozi totanitsi kana zvemwana tisingeti. Izvo pane vanhu vakauya nezuro vachitotinda vane mwana. Saka topinda tomirira mukati. Ndozotera hangu. Timaita basa. Zviri zvangu tombofura na mazviro tombobadisa vasati vasvika izvo zvingoti fana nazoita pachinanga kusero kana nazofunga marenge ero ndondowara pada kutovhara kuwadisa katumachisa zvanotibachisa kuti nakuya kuharare kumara ndingakwirire bhazi kutsvamara ndondiboenza toni kubuda zvinoita vanofanira kurova mari zvangu dzenyu. Asekuru, ndimurwa dzenyu dzauya idzi. Toda kubatsirwa, vabatsirei asekuru. Dare rini ndaripiwa wazukuru. Chokutanga panoda makwati omafembo. Kadzikandai mari naasekuru, panoda mari. Muone kubatsirika. Panoda madhora 10. Asekuru waone kutanga basi. Omafembo. Aiwa asekuru, vana venyu vazviita zvaitika asekuru, batsirai vana. Satyiwayo kuna sekuru. Kana mauya pano, mauya pamupedza nhamo. Sanda kwezvo ndoda kukupai vazukuru. Panoda madhora 10. Vanziwedzerei mamwe madhora 10 naasekuru.
ngone kupiwa zvekunoshandisa. Zvaitwa sekuru. Kiza mazuva pano panonzi pamupedza nhamo. Sekuru zvese zvamuri kuda, varume vamuri kuda vane mari muchavawana. Vese vamunoda munovawana, wese ane mari, vese wane dzimotokari munovawana. Zvandakupai izvi vazukuru, mapedza kugeza maisa mafuta ima maisa munamini. Mundinzwa? Chienda yenyu. Sati maenda panodiwa makwati ekuenda kwamurida kuita. Sikuya pano pamaita muchisiya mari yemafembo. Hanzi vada mari munikedzano kuti zvinhu zvenyu zvinokufambirai zvakanaka. Tichina here mari? Aiwa, zvaonekwa. Uchifamba zvenyu zvakanaka. Zvebasa tingangobve kumusha kanguya inini semunashanda so bata nepapa waisa sekuru so ita se ndiso yangu pakanaka panongoba kutochidaro wakuzokurarama para handiti zvingana basa handi nditombonotakwa Dare renyu ndaripiwa vazukuru. Chekutanga panoda makwati emafembo. Mari vanasekuru mari izvi zvingone kufambirai. Kaikwani aita shoma. Hatidi kakava matare asekuru, hatidi. Kanganiswa sekuru. Mazvinzi vakazvataurwa nasekuru. Kakava muno. Dambudziko renyu nderembereko. Muminza kutaura. Asi zvamauya pano panonzi pamupedza nhamo. Zvokuda maiguru. Mina matotanzwa mari inozomwendera mahara. Ona pana nchidzwa pepa ungatinzwa sei? Aiwa, chitumbo ndoni. Parara pade kufusa. Saka inini kumari yangu. Parari. Koza ndinoona vanhu vachipinda ndina nchitova. Tingabvira village mari. Tinoona nacho. Nacho trade na naso. Aiwa, aiwa mukona mukadodaro.
ndozvitaura tokona time aiwa handisi kuda munotunoti aiwa gesi ndonotaura Aiwa, tikukudzoka mama. mutiza kapo Aiwa, tombokutiza. gesi musadaro Uya. aye orit ndakutongoti aiwa ndozvitaura kantini makafita kubikwa zvinonaka muno Kuzonanga pati madomasi manga. Mas lekin dananga balang